Nasi ndawu ya jekarenti ni nyayeno siririsa panapendruko na pukunze what Dynamos are going to pay for the use of the Botswana National Stadium in Gaborone for CAF Confederation Cup preliminary round first leg tie against Zambian side Zesco United on Sunday. Nyayeru kuitika ndia kudaiso. Muruzi za otu magrounds hakuna. Kwe duku nuku. But uko kusaidi kune zimwe nyika. Zaka gazi la magrounds hazo. Saka vanika makuda mari. It's not like zini zunit kwa mahara. Apasu kitu kwa sa charity case. Ndo nyaya zimwe zinigi jizobuda. So upana pandu kuona. They both kwa na wakata. Ah, isu duku nuku atinache mahara. Kutu magrounds hedu. Taka gazi la mahari. So wakati kuti ma prizes. Ah, waka mira kare. So National Stadium. Mura wale kubotu kwa na rukudu. 30,000 pula. Ne clearance fee. Yes, 7,500. Saka kurewa kuti. Mariacho yes. Inigiri. 37,500. Parunzi OIC Stadium rimora jo ningeriro zvingodzi kambijana. Rikunzi 25,000 clearance fee yacho iri pa 7,500 zvekare. Imwe yacho rinonzi Lobatse Stadium rikudirwa 20,000 pula zvekare clearance yaro i 6,000. Ende tomatadzika pa Molepole Molepole Stadium rikunzi 15,000 and clearance fee yaro i 5,000. Toba tazika hapa ni rinonzi Maum Stadium ndoro rinua 10,000 pula the cheapest as clearance fee yaro iri 5,000. You know Zimbabwe ma problems aya ariko zosanga ni kwa nakona kuti ma stadium mashoma zuro ndi zuro paka bodisco pachi launch kwa stadium yaya yeko magaya vanhu vakatanga kuda kushoro reports vakuti yakadai so tikamzwa vamwe kuti inofanira aifanira kunge ichinoshandiswa ikoko nekuti yakazodai yakadai kudzikisirana pasi chimwe yacho kudzikisirana pasi but nhasi zvozobudisa zvokunzi ave vana venyu vakunotamba bhora vakubhadhara ma stadiums kunze ino izvo zvakadaro zvinongorwadza iwo even kana ukazvara mwana wako unofungudza kuti achaita soccer star papi iwo vanhu vachibudisa mari dzakadai so nema clubs that's why vachizoisa vanhu vechizivano sport yachienda kumberi vangweza vachizivano kuti still tatobhadhara mari kudhara ma opportunities dzakadai so ngatingoisai vana vedu kana kuti anani vedu hama dzedu vachingoenda vakadaro so ndirikuzoonawo futi ma soccer players vakawanda vari kuti for free Botswana is not like South Africa aiwa hakuna zvakadaro tuda mari kuno okay. Kumagaya kwanotadza neko kuti vanhu vatambire mu stadium yarake you see nyaya kumagaya iri kubudiswa mwari kuti if it's in Pula that's cheap right mwari kuti I think this memo was intended for Botswana Premier League teams all right mwari kuti so my countrymen you got the nerve to talk about neighbors stadium when we have hours to fix all right ah zvinonetsa zvinonetsa ndonyaya iri kutika yacho kudza menu mafana kutombooneswa ndonyaya dziri kunetsa dzacho mafana kuti ndonyaya dzekuti mafana kubuda muchitaro kuti aiwa kwako edu ma ground ari panoti tirambe tichitanga ta complain kuti dzirisirwa ma stadium mozoona because ukasvika ikoko vanenge zvichitaura kuti kunogwezi business kana musingatere kugedzai mangwana mu ground imomo datoshandiswa mudatoshwa kana church nemwe certain church inotoya ichibhuka ichiita se ichibhadhara ende yaizobhadhara mari yakaita seiyo mukubhadhara ka avane nazvo izvo so ndo zvimwe zvinhu zvichiitika so mwari kuti nothing wrong with that fairly priced at the same time that's why we celebrate new local stadium even though people say they have low capacity but then they are still being developed there are teams which have been in existence for decades but with any stadium under their name it's fair to play it's fair to celebrate any local progress ndozvo zviripo vapose ma supporters vanhu vanozongomhanyira kuti ground rakadhakwa here haidi ground ndinevaida vadi vazongodai so mari dzo dzine dzizodiwa manje zvinosiya club yakabhoroka saka ndopanga pacho pari kunzi ayo is better sometimes kana vangangotambira kuwe since ari ma small teams vangotambira kuti ma stadium kwavo kuti diku kuti zvinenge zvitori boha zvinakana chi ba problems umwe ari kuti apa nyika nhasi iri kucelebrate kuzvitonga kuzere you see ndo imwe nyaya iri kuitika aumana mwari kuti well Dynamos should take the Molepole or Maum Stadium Botswana stadiums fees are quite reasonable okay mwari kuti failure of us having our stadiums we want us big time this money would have been given to players for their welfare and clubs issues last weekend game Dimbare had an issues with their bus and yet to use Simba Bora bus going to Harare home support is always the best right unana nyamwe ine chitika ndogara chizvitaura kuti for example mimi mumbano vazhinji munoti inaita zvepolitics politics inokutera kwese kwese imagine kuti uri kutotamba kuti utongotwa zvebhoro zvako utonzi hama kuti ungaenda kuBotswana kuti makuzoda kutsvaya kutsvaga fault finding chii chakanyatsoitika mozoona kuti zvinhu zvacho zviri kukudzosai kumashure kupolitics ndonyaya dzinenge dzite dzichitaura dzinyaya dzinonetsa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichiaffecta everyone but vanhu havadi kuteerera havadi kuzvinzwisisa tekare
God bless them for a win. I do not think they will have to pay anything. It is not CAF responsibility to pay the fees on behalf of Dynamos for using the stadium. The situation in Ripapo, so how come we're going to go to the plan? We're going to go to the plan.